Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Tadzoka mumusha weMhondoro. Vanhu veMhondoro ndakatanga nazogadzira magirazi angu kuti munyasonditsanangurira vanhu veMhondoro kuti chiiko chiri kuitika mumusha menyu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela abalaleli emakhaya ukuhlangana njalo namhlanje kwelinye ilanga njalo amalanga eqhubeka esiya phambili. Namhlanje siseMhondoro. Sifuna ukuthi iMhondoro ike isichasisele ukuthi kwenzakalani eMhondoro. Nasuno tafambira chiitiko chaita kuti tisumuke kuHarare chekunzwa kuti mwana airova Bhokisi iya mushakabvu ari mubhokisi achirova bhokisi. Saka ndo zvatada kuti tuzonzwa kumhuri kuti zvakambofamba sei, zviriko here zvinhu zvakadaro. Silande namhlanje ukuthi sizokuzwa ukuthi kwahamba njani kulomntwana owabhubhayo ngemva kokubana esesebhokisini ebekuchaya ibhokisi kuzwakala wonke umuntu esenelisa ukuthi ekuzwe ekhala kuzwakala ukuthi kulo umuntu ufile kodwa kukhona okwenzakalayo phakathi kwebhokisi esingakwazi ukuthi kwakuhamba njani. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to Drewmas Media. Elami igama nginguThadiwa Nashe Khuthama uMandlovweni ospecial. Drewmas Media taking you to another level. Indinonzi Alice Nyamasoka. Ndakawanikwa mumusha kwaMadziva. Ndakawanikwa mumusha kwaMadziva kudaro ndakasangana nedambudziko pakanaya mvura. Mvura yakauya yakanaya ine champupuri. Mvura yanaya ine champupuri kudaro. Ndofunga champupuri chakasheka marata zvakanyanya. Chasheka marata zvakanyanya kudaro tikakwanisa kuti ngatibude mune mumba nemurume wangu nemwe mwana watati naye. Ndomba takwanisa kubuda mumba. Ndomba tati vamwe vana vari mukati meimba yekunze ngatibudei mumba. Saka vana vakati tatobuta vanga vakatovhura dhoo kudhara. Patakabuda isusu ndomba ndavati zvoni mutsanai mese mubude mumba imomo. Vadaro ndopa wakati mumweda hasigodha hasi kumuka. Ndakati aiwa mutsaigodha amuke mubude mumba imomo noti dhirikira tiri pai tiri muno. Ndofunga vana vakati tikumudaidza but hasi kudaira. Ndakati ko aita sei kana muri kumudaidza asingadaire. Ndo pandakakwanisa kusiya mwana wandakabata pana baba wake ndakati chibatai mwana uyu. Vabata mwana uyu kudaro ndakakwanisa kupinda mba mune mwana. Handina kukwanisa kuona chidhina chakaonekwa nekunotema mwana wangu. Asi ndakazvuwa mwana. Ndazvuwa mwana ndomba ndabuda naye panze. Ndomba ndadzokera mukati memba ichida kuona kuti pane chidhina here chiri pane mwana. Asi ndakaona pamagumbezi pakarara mwana pasina chidhina chachiripo. Ndakwanisa kuzvuwa mwana wangu. Ndomba ndamubata chest. Ndomba ndanzwa mwana asiri kukwanisa kutofema. Ndomba ndamubata mazina ake mba ndaona shaya dzakatooma kare kare. Ndo pandakakwanisa kuenda naye kuSt Michael's. St Michael's isvika ichiti pana magetsi enda naye kuHarare. Mwana ndomba atosvika pakunoshayira kuHarare. Mushure mekunge mwana ashaya ndofunga takauya kuno kuMhondoro nebhodi. Tasvika mukati memba tiri pakunochema mwana wedu akanga atisiya. Mwana akatanga kunorova bhokisi. Akatanga kutora mafemu. Akaita maaction atisinganzwisise. Ndakatokwanisa kusumuka pandakanga ndiri ndakati madzimai chimboteerewo zviri mukofini. Madzimai vakateera sho vakanga vari mumba vese vakati chitwe chitachinzwa tese. Vatodaro tikakwanisa kudedza wepolisi akanga aripo tikati ngambo yativhurire mwana tione. Ndomba vavhura mbatona mwana akashama mbakwanisa kumudzosera pakare achimugadzirisa musoro. Ndokumba ravharwa kofini pakare. Hatina kwanisa kuti panguva iyoyo noti hwanga huri usiku kwaedza chitwe chakagona kunonyarara. Dzangwa dzemangwanani tikati vakuru vedu dai tambobuda zvakanzi ayewa tinozozviona after taviga mwana. Saka takazozvionawo after taviga mwana tikanonzwa nhauya takanzwa ndiri kudai kunomira panapa kunokumbira rubatsiro kune vanogona kubatsira kuti vandibatsirewo pakati peuno musha. Nhauya makanonzwa yange yakamira sei? Nhauya takafambira tifamba kuenda kune mamwe maprofita. Takafamba tikaenda mukati menzvimbo mbiri dzese. Tasvika mukati menzvimbo mbiri kwechipiri kwacho kwatakakwanisa kuenda. Baba wakasvika pakunzi munoitire zvamunoita. Ndokuba zvanzi vasunungure moyo wasunungure vana nekuti mwana akamira kumberi kwavo. Mwana akafa. Uyezve mune urombo hwamakabata.
nasuno wakanganisa mhuri yese. Saka ndikutokumbirawo rubatsiro ipapo nekuti mhuri yangu ingatoperawo. Saka makaenda kunzvimbo mbiri zvese. Takaenda mbiri. Kuchitaurwa zvimwe chete. Kuchingotaurwa zvimwe chete izvozvo. Vanhu ava vazivani here? Wokoko haaziva, handidi kunyepa. Handizozivawo zvangu kana asi havazivani, asi madzimai ationamata nawo, aiwa tionamata navo vanoziva zvavo nezvipano. Oho, iwo madzimai vanoziva nezvipano pane zvavakataurawo? Ya, vakatsanangura dare rimwe chete randatsanangura iroro kuti musha unohuromba. Saka tiri kuti makaenda kunzvimbo nhatu kuna madzimai. Yationamata nawo mwana uyu mwana mukomana ari papa ndiye akakwanisa kuti munzeve dzangu godha ari kuchema. Tikati isati chagara ichiti aidaro ndiani? Uyu mwana mukomana ari papa ndiye aitaura kuti mushakabva ari kuchema munzeve dzake. Ndomva tamuti iwe chindiudza chokwadi kuti umunzwe kuti ari kuchema sei munzeve dzako. Chii chamboitika? Imbondiudza kuti mukati memba umu pane zvawakamboonawo here zvakaitika. Ndopa akatsanangura kuti pane zinhu rakangouya, ndomva rarova mwana, ndomva akwanisa kungogomera achinodonha pasi. Ndokutofa kwaakaita. Zinhu rakauya? Ari kuti pane zinhu rakauya, ndomva rasomurova paari. Imi makamboedza kutsvaga kuti zinhu rudzii? Inini panguva zinhiri kuti nditsvage ndoda kutongokutaura chinonzi chokwadi pamberi paMwari. Chipane chakatanga kutopinda mukati memba matakanga tiri. Ndakwanisa kudza baba ndikati imi mweya wangu ndichifema uri kuramba kuti ndifeme uri kudzoserwa pai mukati, asi muno mumba mune chinhu chapinda chinenge nyanga. Takati ngatimutsei vana tibude. Patikati ngatimutsei vana tibude ndokuti pachikamba chabora pakadonha nezvidhina apo ndopachikarowa mwana. Chakakupai kufunga kuti muti pane zinhu rapinda chii? Chinhu chakaita mvura kana ichinaya unonzwa kuti isaundi yebhanang'ana iyi, asiyo isaundi yakarira sekunge nyanga yapfuura nepauri maririro ayo. Ndobva ndatoti imi zvaitika pandiri chaipo handisi kuzvinzwisisa. Muno muratidza kuti mune chinhu chiri kupinda, mhepo iri kuvhuvhuta zvayo, asi munomba mune chirimo. Ndonguva dzamakada kubuda idzodzo? Ndonguva dzatakatomva tatobuda dzakare tiona mwana atooma mukudhara mbao. Tingada kuzivawo kuti kumashure uku pane zvakamboitika here zvingada kuva zvichinongedzera kuti zvokwadi urombo unogona uripo mumhuri? Ya, mashure baba muri kuona ndivava. Ndibaba vaitoshandirawo mhuri yavo, vachitoenda kubasa, vachitochengetawo vana vavo panapa. Asi vakaita birara vakaita kumba kwavoko. Vaita birara rotambobva kuprofitwa zvikanzi birara ramukuita ndaona konzesa urwere pamurumo uyu. Ndakatovaudza vakandituka. Vadaro vakatanga kurwara. Kurwara kwavaita taiti tikafamba isusu. Baba ndovanzi sunungurai mwana. Patafamba pese tichienda unzi baba sunungurai mwana wenyu. Nasuno mwana wacho achakwanisa unotsvaga pfuma. Haana chaanokwanisa kuita anenge akangogara. Unge kunze kwokutoenda mundo kunosakurawo nevana gumi zvakadaro. Asi chimwe chaachakwanisa kuita ndiye hapana. Aimboita basa rei murume uyu? Vaimbonokorokoza kumamai nekugadzirawo mapadza vachinotengesawo mhuri yedu ichitoona kurarama. Zvaanenguva yakakura sei zvaitika kuna baba? Ya, 4 years dzatokwana, 5 dzakutokwana zvakaitika mwana yaani 3 months musikano yari mucheche. Pamakafamba kudaro mamina baba here? Mamina vacho vari kubatwa? Pataifamba pekutanga taimboenda tiri tega. Ndomva kwazonzi nabamunini ngatiendei tese. Ndomva taenda uri musha wese. Tasvika ndonga tikaenda kunonzwa ndunge uko. Tasvika ikoko akasvika akanzi baba sunungurai mwana. Ndomva waita zvawakaita. Kwandunge ndewe chivanhu? Inikidemo yakapiwa anopinda zvake nguo tsvuku. Vanzi baba sunungurai mwana. Ndokumva baba vaita zvawakaita. Vino vakapiwa mvura dzavakapiwa mbiya, vafuridzira mwanawo. Panguva yemva atoita zvakanaka. Ndomva atienda kubasa. Akatombonoti shande mufunge kwenguva yakatoti ndomva zvinhu zviya zvadzoka zvakare. Zvavasvitsa panguva ino yezvino hazvisati zvataramukana nhasi zvinongodaro. Nokuti panguva yavairwara vaishinyira senyoka uinawo. Otovabvunza kuti koimi muri kuita sei kana kungotanga kungodonha marute kuti wewe marute akawanda kudai. Zvisina mugano. Ezvo ndopa atombopera. Makazvibvunza here izvo zvokuti sei vaishinyira senyoka? Takanzi musha mavo ndemuno urombo hwenyoka. Tingada kuziva kuti mukati memhuri varipo here vamwe mumhuri vari kusangana nematambudziko angava achinongedzera urombo kana kuti zviri kuitika kwamuri chete? Aiwa, ndakatasa zviri kuitika pandiri panapa chete.
nekuti musha yese yamakatarisai yesei musha yedu yesei ini pano ndini mukuru weshe anoteedzera ava uyo apo anoteedzera uyu ndizvo ndiye ari papapo uyu achiteedzerwa neuyu uyu ateedzerwa nemusikana akarorwa kuchiteera mukomana uyu anemba dziri papapo iye uyu ane musikana wofuti asipo akarorwa kuchiteera bondtry kusiteera titifawo zvese zvavo zviri kufamba zvakanaka aiwa zvavo zviri kuvafambira zvakanaka handioni kunge kune matambudziko akanyanyasa ari panapo kosei vazotageta imimi muroora mombe ndo zvandisiri kunyatsoziva kuti mhiko dzacho ndofunga dziri dzakatarirwa kumwana mukomana mukuru ndoto kwataifamba zvainzi zvakatarirwa kumwana mukomana mukuru newokupedzisira ndokunzwa kwatakaita akamborwarawo zvake kamwe chete kuti zvikutonyanyanyanya sei zviri kuitika panapo saka ivo sekuru muchivabvunzawo vaiti kudini? Sekuru vanongonyarara yangu izvozvo makavadedza varipo havasi kure asi vanongonyararawo havana mhinduro dzekuti vachazova nemhindu yekuti mangwana tomboti tiite kuti chinhu chacho chiri kunetsa pano pamusha chacho chibve hapana. Asi pamunoenda navo muchifamba navo vanotobvuma kuti shuwa vakabata urombwa? Vanenge vachitotaurirwa vanoramba vakanyarara kana vatozoona kuti panenge pashata apa ndipo vanenge vakubvuma zvimwe zvese vanenge vachitobvuma vakanyarara asi zvizhinji vacho vanenge vakanyarara. Saka tingati nhauhombe iripo apa ndeurombwa huri mumhuri. Ya nhau yeurombwa wakabata. Asi mufungere kuti hongu vanogona kunge vakabata asi vaine vamwe vana vari kushanda navo. Ya zvinoitika izvozvo zvine zvichiitika ndosaka tati isu tine chikumbiro vanobatsira vacho kuti vatijekesere pachena tizive chokwadi tigare taziva kuti tiri kuenda nekuku tichibva nekuku tichidai. Alright, chakudanai. Baba tiudzewo kuti chii chakaitika kumhuri yenyu? Kumhuri chakaitika ndechekuti vakadedzwa nadzimai vangu vari mumba vanzi budai vakamira padhoo apo vabuda ndikaonekwa mukomana uyu akangovata mvanenge ndvapinda mumba ndvamutora ndvamuzuva ngari kumagumbezi hapana chakaitika ipapo ndvamutora ndvamuisa panze anga akangoningira angoti zii. Ndinonzi Esther Madziva ndine mbuya vagondi. Chiitiko chakaitika isi ndakatogara kumba pakatanga kusvika mhepo yaipusha zvakanyanya yaikatopindawo kune vana vakanga vakarara ndikatorawo chikorobho ndikakorobha pandakanorasa yekutanga handange ndakaringa kwese ndikazoita kechitu ndopandakanoti tarisei kumba kwemukomana anga akagara apa ndopandakaona marata akadai ndobva ndatanga kudedza baba Dion ndobva wadaira zvikanzi ndakatovhara chidhoo ndakatotsigira ndikati ko marata yaabva kupi ndichangopedza kutaura izvozvo ndichipinda futi mumba ndopandakati ndichinosvina chisanganidzana nemurooro uyo achichema ndopatakauya tese nemuroora tikasvika tikaona mwana akangorara apa ndobva tatanga ini nemukomana ari pamba apa kusumudza mwana tichipinza mumba ndichibva ndanoenda kumba kunotsvaga ainzi arikuda kufuga ndobva ndanotsvaga gumbeza kumba kumufukidza kuti agonofuga uku kwadedzwa anomutakura wemota ndobva tatoenda kutonosvika kurodhi tasvika kurodhi ikoko ndobva ivo vaenda takatonoya taane kurodhi uko tichionawo imba yabamnini yayatirika wako tichibva tauya pano ndizvo zvandakazongoona wena. Chatachida kuziva zvakare kwamuri imimi sevakuru vemumhuri chiitiko chakadaro chaitika ndezvipi zvinofanira matanho anofanira kunge achitorwa? Aifanirwa kutorwa ndeyekufamba saka vechechi vakati tozviona panyaradzo. Sei makabvuma kune vechechi ivo vanofamba chivo vari part of
system, tingati vanoziva nezvepano, saka ivo vaigofamba kunani ivo vachiti vanonamatawo. Handii ndo vanenge vakungotaura, vakadii kubva vangotaura? Zvinhu zvakaitika pano pamushaka handidi kuti ndinoti kusaidhira kana kudii. Takaunganidzwa apo zvechokwadi kuchida kutoitwa matare, vanhu vakaminya-minya, ndobva zvangosiyiwa zvakadaro. Vakaramba ndeve musha medu muno, musha wedu wese vakaramba zvichireva kuti vari kuziva zvavari. Nenu hatizive nekuti vakatoramba. Ndiyo nyaya iri kutora nzvimbo kuno kuMhondoro. Zvinotyisa, zvinoshamisa. Mavanzwa amai vataura mavanzwawo zvakare, baba vataura. Baba ndofunga mavaona ndo vari kutaurwa namama kuti vane nguva zvakare vakuwadzwa nemishonga zvokuti havachanyatsotarisirwe kuita maduties avo sababa. Pfungwa dzavo hadzichanyatsoita zvakanaka semunhu ari kurwara. Nthemba liyazibonela abalaleli emakhaya ilo uhlelo phela esilalo namhlanje eMhondoro. Lizwile abakhulumileyo, lizwile umama ekhuluma, lo baba laye limbonile ekhuluma. Ubaba nguyade ekhulunywa ukuthi ulomkhuhlane omhlukuluzayo. Liyambona nje ukubona kwenu zingane azisathathi kahle, ngani asanjani, akasayenelisi lokubana ebambe umsebenzi wakhe njengobaba emuzini. Tichaedzawo kutaura nevaridzi vemusha, vana babaka vemusha uno, kusanganisira naivo sekuru vacho vari kunzi vakabata-bata. Tinzwewo kuti vanoti kudini, asi panhasi tombogumira pano. Asizazama-ke okwana sikhulume labo baba abemuzi khonapha esikhona, sizwe ukuthi bona bathini. Asizame njalo ukuthi sikhulume lokhulu onguye othiwa kukhona ubuthakathi obuthize abubambayo, sizwe ukuthi la yena ngokwakhe uthini. Kodwa-ke okwanamhlanje siyaphetha nje sikhonapha. Ndinotenda kwamurinzo, ndinofarira voice renyu. Ndinotenda kwamuri shumba, ndinofarirawo zvekare voice renyu. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.